Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo mukoma, zvinhu izvi ndakazviita kudhara, but kusvika pari nhasi ndichiri kungotambudzwa nemweya wemuroora wangu. Zvino mumhuri makapinda ngozi, mava nemweya wengozi. Ndakaparira dzinza remurume wangu ende hakuna anozviziva kuti zvose izvo zviri kuitika kuvana ndini ndiri kuzvikonzeresa. Zvakakonzereswa nekuuraya kwandakaita muroora wangu, uye zvekare muroora uyu takamutsipika nedzimwe nzira dzekuti kutaura kwake kuzobuda achitaura kana kudzokera kuhama dzake hatitomutendedzi kuti ange achidzokera. Zviri nani ndakazviudza kuti ange achitambudza ini, uye zvekare ange achingotambudza hama dzemurume wangu chinyararire, uye zvekare hama dzangu ndakaisawo ruzhowa in which ndakapiwawo nyoka, mwana wenyoka yemukadzi uyo wandakazotanga kuwirirana naye. Takatowirirana mushure mekunge tazivana kuti tose tiri vaviri tainge tiri varoi. Saka zvakaitika mukoma nashe zvichiri kungokonzeresa maproblems in my husband's family kusvika pari nhasi. Zvino vanhu ndinovaudza kuti hatifanire kuti tinge tichiita zvekuenda kumasowe kana n'anga. Iniwo ndichiita saizvozvo ndinenge ndichitotya kuti vana ava kana vakatanga kufamba vanokwanisa kuzoudzwa kuti zvakaitwa naamai venyu ndo zviri kukonzeresa. Zita rangu muchanditi Miriam. Ndakawanikwa nemurume wangu, ndichangoti murume wangu iye ainge ari musoja, ndichiedza kuti vanhu vasazobatanidza nyaya. Saka nemurume wangu takabva tachizosirwa imba nevabereki vake mushure mekunge amai vake vashayika. Baba vake ndo vakatanga kufa, vainge vagara vaine imba yavo makare muno muWaterfalls. Murume wangu akabva achizonditora akabva neni kumusha, tikabva tachizotanga kugara muWaterfalls mushure mekunge vamwene vangu vashayika. Ndakaita vana vangu vakomana, vana vangu vasikana, but mukuzonokura umu ndainge ndisingadi kuti vana vangu vange vachizonzi varoora vasikana vavo vakavaita vakadzi, but vakakurira munhamo. Ndainge ndisingadi, uye zvekare vana vangu vasikana ndainge ndisingadi futi kuti vange vachizonzi varoorwa nevakomana vavo vanobva kumhuri dzisina mari. Ndaida kuti vana vangu vange vachizoroorwawo nevana vevanhu vane mari. Saka mukuzonokura vana vakazotanga kuita machoices avo. Pavana vangu vose pane umwe uyo akazongondirwadzisa, uyo wandichati Tendai akabva achizoroora mudzimai wake wandichati Natasha. Saka Natasha uyu vabereki vake vainge vasina mari, vainge vatoriwo magardeners, vainge vachigara mustreet rekunext. Hamene kuti vakazotanga kufambidzana sei, because Tendai uyu ainge atoriwo nemusikana wake uyo ainge achitodzidza zvakanaka paGirls High. Pasina kana nguva ndo paakabva achizondiudza mwana wangu akanditi, mama, ndamitisa Natasha. Ndikati iwe wamitisa Natasha, makatanga kufambidzana rini? Nekuti tanga tichizviziva iwewe uine musikana wako. Akabva azotiudza kuti vainge vachidanana in secret mushure mekunge afind out kuti uyo wataifungidzira kuti ndiye ainge achazova muroora ainge atori nemaboyfriends akawanda, uye zvekare aita zvemashuga daddy. Murume wangu akabva achizongogamuchira muroora, but inini handina kukwanisa kumugamuchira muroora uyu. Saka ndakatanga kumushungurudza. Ndichimushungurudza saizvozvo wanguwo mwana ndopaakabva achizongotsvaka imba chinyararire, zvekuti dai vainge vasina kutsvaka imba iyi zvimwe kuda muWaterfalls, pamwe muroora wangu angadai achiri mupenyu. Saka vakabva vachizongowanawo chi1 room kuBoys Sky. Vakati vawana chi1 room chavo ichocho ndokubva vachizotanga kugara. Ndakamboramwa mukoma, but muroora uyu
akazotanga kurwara because ainge aine pamuviri. Murume wangu akabva azoti kwandiri ndaifanira kuti ndige ndichizopota ndichimbonodongorera muroora nekuti sezvo ainge atori nepamuviri pemwana wedu yainge itori riski iyoyo yekuti kana akazofa zvinoreva kuti ndisu taifanira kuti tinge tichizoripa. Saka ndo zvakazongokonzeresawo kuti ndinge ndichizoenda ndichinomushanyira. Ndasvika kuya mukomana takatotaura paya tichitokurukura ndichitovabvunza kuti pamba pavainge vachigara landlord wavo ainge ambori ani. Ndainge ndisingatozvizivi kuti landlord wavo ainge ari muroi, but chakaitika ndechekuti pandakasvikapo pamba apa ndakangoita feeling yekuti ndakangonzwa kuti pamba panapa pane zvitukwane zviripo, sezvo ininiwo ndainge ndakatemererwa nyora idzodzo dzehuroi, but dzimwe nguva ndaingokaruka ndazongomuka kana ndiri kumakuva ndobva ndatobatwa nehope. Saka ndaingoita zvezvya zvekungoshandiswa chete nevaroi, dzimwe nguva ndisingakwanisi kuzofamba ndiri ndoga, but ndaitozviziva kutoti pandiri pane mhepo, pane shavi rigerepo, shavi rehuroi, zvinova zviri zvinhu zvandainge ndichitoziva very well. Saka pandakangosvikapo pamba pacho ipapo ndakatofila kutoti pamba panapa pane zvikwambo zviripo, but handina hangu kunge ndakafungidzira kuti amai vepo landlord vacho ndo vainge vari muroi. Zvadaro ndakataura nemuroora wangu paya tichitowirirana. Ndainge ndava kutomunzwirawo tsitsi mwana wevanhu, ndava kutanga kufunga kumushungurudza kwese uko kwandainge ndakambomuita, because ipapo ainge akazvimba kufesi, akazvimba makumbo. Saka ndainge ndotomunzwira tsitsi mwana wevanhu. Ndo pandakazoti ndava kubuda gedhi tikabva tachizosangana nalandlord wacho, takangotarisana ka1. Munozviziva here kuti isu varoi tinotongozivana, kunyange tikanze tasangana mubhazi kana pai tinotongozivana kuti tose tiri vaviri tinenge tiri varoi. Saka ipapo takangoti tatarisana ndo patakabva tatotanga kutoita communication mumhepo, tikabva tatobatwa nemashavi edu ehuroi. Instead yekuti muroora wangu ange achizoramba achindiperekedza, ndakabva ndachizomuudza kuti ange achidzokera hake kumba, ndokubva ndazoperekedzwa nalandlord wake. Saka takati tichitofamba takatotanga kutokurukura, vakandibvunza kuti ko chii chainge chandiunza pamba pavo. Ndikavaudza kuti ndainge ndauya kuzoona muroora wangu, asi kwainge kuri kungozadzikisawo zvido zvemurume wangu uyo ainge achitya kuti muroora uyu kana tikamuignora apa iye aine pamuviri zvaikwanisa kuzotipa maproblems. Saka vakabva vachizondiudza kuti muroora wangu ainge akarumwa nenyoka yavo. Saka sawira wangu uyu ainge ambori nenyoka yake. Pari zvino handizivi kuti nyoka iyi inogara kupi, nekuti mazuva ano handiti munoona kuti waterfalls yedu iyi sandizvo zvayainge imbori, vanhu vava kungovakira everywhere. Kwainge kumbori nekamwe kasango uchienda kwaIvans kwataiti kumagamu. Saka nyoka iyi ndo kwayainge ichigarako kumagamu tree. Vakabva vandiudza kuti nyoka yavo dzimwe nguva yaimboita ichivapandukira yobva yachizouya ichida chikafu, saka yakazotanga kuyamwa mazamu emuroora wangu, zvinova zvainge zviri izvo zvainge zvichikonzeresa kuti ange achizvimba maoko zvekare nekuzvimba makumbo. Takaramba tichingotaura paya sezvo tainge tiri vanhu vainge vachiwirirana, ndo patakabva tachizosarudza kuti muroora wangu aifanira kuti ange achizofa. Vakazonditora uye zvekare vachizonondipawo mwana wenyoka yacho iyoyo. Takaendako kumagamu tree, kukasango kaya kekuenda kwaIvans. Tasvikako kumagamu tree vakatanga kuridza muridzo, vainge vakabata mbiya. Mumbiya umu mainge muine porridge rainge ririmo. Takafamba kubva kuna Debshe tichiendako kukasango ikoko kuzonosvika kumagamu tree. Porridge iroro rainge richiri kupisa richitopfungaira nekupisa kwarainge richiita riri rezviyo. Tasvika kuya ndo patakabva
tachizopfugama vakatanga kuridza muridzo. Nyoka iyi yakabva yachizoburuka mumugamu tree umo mayainge iri, ikauya ikatanga kutaura nasawira wangu. Ndo yatakazotanga kushandisa kuzonosvika muroora wangu achizofa. Muroora wangu akavigwa pamakuva ekumbudzi uko mukoma, akangochemerwapo pamba ipapo pavainge vava kugara nemurume wake mwana wangu. Ndisu takatoita zvose mukoma kutotenga makofini, kutochemawo nevainge vachichema, but kusaidi kwangu ndainge ndichitoita jema newadya. Uyezve kare sawira wangu akatoita sekunge ainge aine mwoyo murefu ende achiita sekunge ainge achitonzwira mwana wangu tsitsi, nekuda kwekutiwo vabereki vemudzimai wake vainge vasinawo musha, vainge vari vanhu vaingogarawo muHarare vasina kuvaka kumusha. Saka pekuchemera mwana vainge vasina, nekuti kwavainge vachigara vachishanda murungu wavo ainge akaramba akati haakwanisi kuti ange achizovabvumidza kuti muroora wangu uyu ange achizochemerwa pamba pake. Iniwo kwangu ndakabva ndati zvainge zvisingaite, sezvo nemuroora iye neni akafa tisinganyatsokuwirirana mune zvakanaka. Saka uyu sawira wangu akabva achizozviita sekunge munhu ainge aine tsitsi. Kwava kuzotaura nemwana wangu akati, aiwa, unokwanisa hako kuchemera mudzimai wako pano pamba pangu. So mukoma ndo zvakaitika ipapo. Ndipo apo patakabva tachizomuviga muroora. Mushure mekunge tamuviga muroora, zuva randakatanga kuona chipoko chake, ndakamukira makuseni, it was somewhere kuma5:30. ndainge ndichida kutsvaira because pamba pangu pakarara pachiitirwa musangano nevaroyi, even though inini ndainge ndisingakwanisi kurangarira kuti vanhu vachi vakauya kuzoitira musangano pamba pangu vainge vari vanani, sezvo ndakuudzai kuti hongu ndakatemererwa nyora dzehuroyi, but dzimwe nguva ndinokwanisa kutongoshandisiwa nevamwe varoyi. Dzimwe nguva vanenge vatobva kana kure kure vanokwanisa kungoti vachidarika nepamba pangu vobva vatoona kuti munhu uyu akatemererwa nyora dzehuroyi, vobva vatotanga kutondishandisa. Saka mushure mekunge varoyi ivavo vaita meeting, then mambo wavo ndikangoti anenge ari queen, because painge paine umwe wacho uyo akazouya mubedroom mangu akandimutsa akanditi ndaifanira kuti ndige ndichizomuka mangwana acho makuseni ndichitsvaira. Munyatsokucheka kana muine munhu wamunenge muchifungidzira kuti zvimwe kuda anokwanisa ari iye muroyi wemumhuri, tarirai kamutsvairiro kacho kaanenge achiita pamba pake. Kazhinji anokwanisa kungokaruka atomuka ototanga kutotsvaira, kana kuti anokwanisa kungoita nguva yakati rebei achingoignore asingatsvaire pachivanze chake, then one day omukira kuma4 kana kuti kuma5 pane zvinenge zvatorara zvichiitika sezvakaitika musi wacho iwoyo. Ndakamuka na5 am ndokubva ndachizotanga kutsvaira. Ndainge ndichitsvaira matsimba evaroyi avo vakarara vachiita meeting pamba pangu. Mushure mekunge ndatanga kutsvaira ndo pandakanzwa kuti nechekuseri kwemba kwainge kuine munhu ainge achitsvaira. Saka ipapo tainge tichiri neroja rimwe chete. Ndainge ndisingadi kuti pamba pange pachiita maroja akawanda. Ndakazototanga kutoita kuti pamba pange pachizovakwa mamwe marooms mushure mekunge ndaona chipoko chemuroora wangu. Saka ndine zvandakawirirana nacho chipoko ichi chemuroora wangu. Ndokusaka ndichida kuti pamba pange pachingogara pakazara nevazukuru maroja uye zvekare nehama dzemaloja. Ine hangu handina basa nazvo, nekuti muroora uyu iye akati kwandiri sezvo iye ari munhukadzi anozoda kupota achiwanawo varume vekurara navo. Ndokusaka ndakazoita kuti pamba tinge tichizovaka marooms akawanda, uye zvekare pamba handinei nazvo kana muroja akaunza hama yake akatombogara nehama yake, as long as iri munhurume ndenichitoziva kutoti muroora wangu haazorambi achingonetsana neni. Saka ndakazoti ndaramba ndakateerera ndichinzwa kuti kuseri kwemba kwainge kuine munhu ainge achitsvaira fast zviya zvisiri normal. Ndikati zvimwe kuda ainge ari muvakidzani. Ndokubva ndachizopoterera kuseri kwemba wanikwe kuti ainge ari muroora wangu. Ainge akapfeka hake dress rake rewhite iro ratakamuviga akapfeka, uye zvekare ainge akatakura kamwana kake muruoko, but kamwana aka mukoma kainge kachijuja
ropa akangonditarisa akanditi, mama, honai zvamakandiita. Ndobva atanga kumhanya achiuya kwandiri. Ndakaridza mhere asi hakuna akandinzwa. Pasi rikavhurika. Sawira wangu akamubvuta muroora wangu, akabvuta mweya wake asati asvika pedyo neni. Ndipo apo patakabva tachizofamba inini nasawira wangu tikabva tachizoenda kun'anga. Zvikanzi taifanira kuti tinge tichizoita covenant kana kuti mhiko muchishona. Saka ndakazoita covenant nechipoko chemuroora wangu. Akatodaidzwa mudare. Mweya wake wakauya ukabva wachizonogadzikwa pane umwe mukadzi uyo ainge arimowo mudare imomo, but ainge atouyawo kuzotobetserwa navo. Sekuru vacho akabva achizotanga kutaura. Ndikatoona kutoti kuinga wani zvaari kutoita sekunge muroora wangu, because muroora wangu aitaura nezwi rakapfavirira. Akabva ati, mama, ndakakuregererai zvangu asi mwoyo wangu unotorwadza, kuti ndinoti kana ndikaenda kumba ndichinodongorera vabereki vangu dzimwe nguva ndinotoona kutoti vanenge vatorara nenzara apa, iniwo handichakwanisi kuvabatsira. Saka takabva tachizoita chitenderano chekuti iye kana kuri kunzi anenge achida kushungurudza hama dzemurume wangu, ndakamupa mvumiro iyoyo. Uye zvekare akati iye anenge achizoda kuti ange achizorara nevarume. Ndikati uchangoita zvaunenge uchinzwa kuda. Ndainge ndakamuvimbisa kuti ndainge ndichazobetsera hama dzake uye zvekare amai nababa vake. Ndakambozviita kwemakore akati wandei, but zvinhu zvakazongoramba zvichingooma muZimbabwe zvekuti ndainge ndava kusakwanisa kana kuvabatsira, ndikazosiyana nazvo. Uye zvekare akati iye anoda kuti ndinge ndichimutengera kofini. Ndikati, nhai muroora, hausi kuona kuti wava kundiomesera here? Akati, kana mukasatenga kofini zvinoreva kuti ndava kuchitanga kukunetsai manje, muchagara muchiona chipoko changu each and every day. Saka sekuru vaya vakangonditi chingoritenga kofini racho, tichazozvigadzirisa nekufamba kwenguva. Saka painge paine umwe mwana wangu musikana uyo ainge ava kugara kuBraeside kwaainge akaroorwa ikoko. Saka ainge aine spare bedroom yake. Ndakabva ndachizotanga kushandisa spare bedroom yake, ndo mune kofini racho iroro. Kusvika pari nhasi hakuna anotozviziva kuti ndine kofini. Rumu iyoyo mukomanashi dzimwe nguva ndinokwanisa kutongoisiya isina kukiwa, but nguva zhinji ndinotoikiya rumu iyoyo. But kunyange zvikanzi ndikaisiya isina kukiwa, but hakuna anowana simba rekuti ange achiikinura kana kungovhura dhoo. Unongonzwa uchingopera simba. Chipoko chake ndo chinenge chichikupedza simba, nekuti akati haadi kuti ange achizoonekwa uye zvekare vanhu vange vachizozviziva kuti ndo rumu yake yaanogara. Saka anotogaramo imomo muroora wangu. Ndinotomuona dzimwe nguva tinotopesana chaiko, inini ndichitoita mabasa angu, iye anenge achitondibetserawo nekoko, but ashungurudza hama dzemurume wangu. Hakuna vanasikana vari kuroorwa. Kana vari sevanasikana vanoti kana vakangogara nemurume vanopanduka kuita mhuka, uye zvekare kana vari sevanakomana vanotizwa nevakadzi kana kutanga kuhurirwa nevakadzi, nekuti vanenge vasina simba rekufadza vakadzi vavo, because simba racho rinongoperera kwaari muroora wangu. Anomuka chipoko oenda onorara nevanakomana vose vakaberekerwa mudzinza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangooma hazvo vedwe. Mahwani hanzi muchisango chinoenda kwaIvans. Munochiziva here chisango ichocho? Hanzi kudhara vanhu vasati vatanga kuvakira everywhere muwaterfalls, hanzi kwainge kuine kamwe kasango kaishandiswa nevanhu vachienda kwaIvans. Saka hanzi kwainge kuine magumtree ainge arimo mukasango ikako. Hanzi ndo kwainge kuchigara nyoka yemukadzi uyo ainge ari landlord pamba apo pakazotsvakwa imba nemwana wangu nemukadzi wake. Zvakangooma hazvo vedwe. In life I think kuti munhu unofanira kungogara uchingonamata, because ivo vari kuti dai mwana wangu asina kutsvaka imba ipapo zvimwe kuda mukadzi wake angadai achiri mupenyu, because ivo vainge
vasingatozivi kutoti landlord wavo muroyi. Vakazotozviziva mushure mekunge vava kuperekedzwa nemuroora wavo, ndopavakasangana nalandlord. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadi zvenyu. I watched as my brother got deported without helping him. Kuti ndige ndichizosara ndichizoita zvandinonzwa kuda nemudzimai wake. It has been 16 years now since my brother broke up with the wife because mukadzi wacho paakamuti chitevera uye kunoku kuZimbabwe, mukadzi wacho akabva aramba akati there is no way pandingauyako ikoko kuZimbabwe ndichibva kunoku, zviri nani kuti ndizopota hangu ndichikutumidzira mari. Saka that is exactly what I wanted to happen. Ndokubva ndachizotanga kuwirirana hangu naamai guru vangu, ndichingoita sekunge munhu anovabatsira, ndikabva ndachizotanga kurara naamai guru vangu. Takatoita mwana wedu uyo ane 10 years. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi I watched him as he got deported. Ndo zvandainge ndichitoda izvozvo kuti ange achizodipotwa so that ndinge ndichizosara ndina amai guru. Saka naamai guru ava takazotozvara mwana komanaka. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, I want to tell you the truth. Ininiwo ndine murume wangu, even though tiri vanhu vanoita sekunge tinodanana, but murume uyu ndakangoroorwa naye simply because ndainge ndichingoda munhu anondichengeta. Handitombomudi zvachose, ndinotongotiwo sezvo ari murume wangu ko ndingagoita sei, but each and every chance that I get, mukoma nashe, ndinotoshandisa mukana iwoyo kutoti ndinge ndichitotsvaka umwe munhu wekurara naye, and handitomborina kana decision. Ndinongorara chero nemurume wandinenge ndarara naye. Ndini ndakatouya nechirwere mumba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi handitomborina kana decision zvachose, ndinongoti chero zvazvaita. Iya, hanzi ndinongorara chero nemurume wandinenge ndarara naye. Iya, ngatitaurei navo mucomment section.